Mambo Harry, o pumpsi wo, iye wa fa pum chinji ko, asi ano uya jino, kutora wa ke wo, pumpsi wo, pumpsi wo, pumpsi wo, pumpsi wo, hule o pumpsi wo, alau. Tinomuchingamidza ikuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes rekunorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete na Caston Metera Assistant Publishing Director ko East Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church mustudio nas tinamukoma Tryson Fava vari kutiisira into sign language vabetera kwazai vatere tinomuchingamidza ivatere tinoda kutenda huri kuredi atinayo nhasi inotiyo bhuku raDhaniel tichatungamirirwa navabetera muri kuredu atipindei muri kuredu muradawasha toda kukutendai vateereri mukutanga chidzidzo chedu tichaverengerwa kuna Matthew 24 verse ya 13 Mateo chitsauko 24 verse ndeya 13 asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Panapa Jesu anga ari pagomo remuorivhi nevadzidzi vake vamubvunza kuti ishe tiudzei kuti chii chicharatidza kuti nyika yakunoguma nechiratidzo chekuuya kwenyu. Saka Jesu akatsanangura zvinhu zvakawanda, akataura zvenzara nehondo, akataura zvematural disasters. Ndobva ataura tunhu twakawanda, but paanga ari kutsanangura nyaya idzodzo ndopanopa verse 13 ya Matthew 24 paakupedzisira achiudza isu vari kurarama mazuva ekupedzisira kuti chimwe chiri kutodiwa kutsungirira, enduring unto the end. Kureva kuti pastor Jesu ari kutozva kuti mazuva ane ekupedzisira anenge asina kumira zvakanaka. Ritori rombo rakaipa kumunhu anoramba ari ngori nepfungwa dzekuti ndofunga ichazonyatsoita paradhiso Jesu asati auya panyika panapa. Shungu yekuti zvinhu zviite nani tinoida ende tinoshingaira kuti zvidaro. But overall Jesu ari kuti mazuva ekupedzisira anotoda munhu anotsunga kusvika kumagumo. Saka vateereri vedu hatizive masituations ari kurarama mukati mavo, mamwe acho ari kutongokonzerwa nengare kuti dzitoriwo nguva dzekupedzisira. Please endure, tsungirirai kusvika pakuguma zveshoko. Saka pane vhesi rinobva rateerera vhesi 13, Matthew 24 vhesi 14 ive ringe iti Mateo 24 vhesi ndeya 14 evhangeri iyo ushe ichaparidzirwa munyika dzose chive chapupu kumarudzi ose ipapo kuguma kuchasvika. Saka pane zvinhu 2 zviri kuratidza kuti zviri kufanira kufambirana kuti nguva dzekutambudzika dziripo. Jesu ari kubva ati kunyange dziripo panguva iyoyo ivhangeri yeushe inenge ichifanira kuparidziwa kusvika kumigomo yenyika. Saka vhangeri rinobatwa nguva dzakaoma idzodzo. Ehe, nguva dzakaoma idzodzo vhangeri rinofanira kuparidzwa richienda. Kungoti pandima iJesu hataura hake kuti achaparidza ivhangeri itiani. Ehe, izvo zvinofanira kuitwa nanapa pasta. Vhangeri rinofanira kuparidzwa nevatendi vese. Ndizvozvo, ehe, ndizvozvo. Pandaimbokurukuranya panemendi mavateereri. Ukanzwa baba muri vakomana vari pamba vongoti minda yese iri kufanira kurima votobuda voenda vasina chavatsanangura kufunga kwenyu anenge aifanira kuirima ndiani. Saka patitori muno mustudio tichitaura nyaya yekuti ivhangeri inofanira kuparidzwa, tiri kutorera imimi vari kuteerera, munhu nemunhu ngaite pati yake kuti hama neshamwari dzizive kuti nyika ino iri kunoguma. Jesus is coming again. Pane vhesi rinobva rateerera pavhesi ya 15 Matthew 24 verengerai vateereredu Mateo 24 vhesi ya 15 naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarepa nomuprofita Dhaniero imire panzvimbo tsvene unorava ngaacherechedza. Panapa Jesu
arikuyenderera mberi achipindura mubvunzo uya waanzi tiudzei kuti zvichagovei nechiratidzo chekuuya kwenyu. Saka paakutaura nevadzidzi vake pavhesi 15 yaMatthew 24 ari kuti kana vatendi vachiona nyanga dzekuparadza yakarehwa nemuprofita Daniel anorava ngaachevechedzo. Chiri kuitika panapa pastor, right? Jesu apa zvinoratidza kupera kwenguva azoenderera pamberi, kuti pamazuva ari kuparidzwa evhangeri yoshe pane chimwe chinhu chisiri kufanira kusiyiwa. Saka chinhu ichi chabva chanzi wedu weverengai bhuku raDaniel. Ende kana mari verenga ibva imazuva kuti Daniel iye muprofita, zvikanzi mubhuku raDaniel imomo pane chinhu chamunofanira kuona chinofanira kuzoita kuti vatendi vachenjedzwe vachararama mazuva ekupedzisira. Yes, vachararama mazuva ekupedzisira. Meaning to say, vateereri, Jesu atiudza zviratidzo zvekupera kwenguva aenderera danho repamusoro a step further kupa more details kuti mazuva ekupedzisira kuri kwekuti munoda kunyatsoziva kuti chichi chawanikwa mazuva ekupedzisira ndiJesu pachaka ari kuti patipi kuti dai maverenga bhuku raDaniel. Murukuru kona zvokuitika panapa. Arikutozvati zvandaratidza kuti masides of the times zviri correct. But kuvadzidzi chaivo, because aitaura nevadzidzi chaivo, kwokwe kuti vauda kunyatsa kuziva kuti munyatsoona mamwe madetails asingabudi nekukurumidza. Asingabude kuvanhu nje. Abva anzi madetails iwayo akavigwa mubhuku raDaniel. Saka muri kuona vateereri, chidzidzo chedu nhasi chiri kuti bhuku raDaniel. Koinini namukoma givirwodzi ndisanani kuti tisadzidze bhuku iroro. Iye Jesu ari akutikurudzira kuti mani kuverenga bhuku raDaniel. Muri kuona mamaitira atiri kuita mukoma. Saka itori kurudziro muri kudzimba ikoko kwamuri kuteerera muri. Muri muzvipatara, vamwe munogona kutinzwa, muri kuminda muchiita mabasa amuri. Jesu ari kukurudzira kuti mazuva anekupedzisira vatendi vese dzidzai bhuku raDaniel. Ende kana mari dzidza, hanzi mune chimwe chinhu chamuchaonamo chinoti pachenjedzo yekuti tiite kuti ukama hwedu naMwari huite zvakanaka, tiponeseke. Why? Jesus is about to come. Kuzvarinoita kunge rakaoba vatendi vachiti bhuku raDaniel rakaoba, ari kunzwisisa. Mukadaro munondikanganisira vateereri, because Jesu atoti anoverenga ka chirungu chiri kuti whosoever readeth let him understand. Kutorwadzakarinonzwisisika. Ndopandanchida Jesu arikutoti tiriverengeka, arikuzva kuti rinotonzwisisika. Saka isusu hatidi kuti tityisidzire vateereri venyu. Fambai nesu muzive kuti muchanzwisisa zvese zvatichadzidza ende zvichatipa kungwara paupenyu hwedu hwechikristu kana kuti hwechinamato. Ndoda kuti tifambe tiende mberi. Pana Romans 13 verse ya 11 kusvika pa12. VaRoma 13 verse ya 11 na12. Zvikuru ndinoreva izvozvi zvatinoziva nguva kuti zvino yatova nguva yokumuka kwenyu pahope. Nokuti zvino kuponeswa kwedu kwava pedyo kupfuura zuva ratakatanga kutenda naro. Usiku hwapfuura koedza. Naizvozvo ngatirashe mabasa erima, ngatishonge nhumbi dzokurwa dzechiedza. Ndimai iri kukurudzira vatendi kuti mazuva anekupesira atiri pari kuita kunge Mwari asiri kumboda vanhu vanoita kunge vakakotsira. Mwari haasi kutomboda vanhu vanoita zvechinamato namato uchitongo wakakotsira kotsira. Aiwa, haramba zvoda kungwarira. Zvoda kungwarira. Mwari haadi kakunamata kekuti uite nguva, because ari kutoti nekuti nguva yafamba. Mazuva anaya kupedzisira hope ngadzichibva, tofamba muchiedza. Saka chimwe chiedza chacho ndochikutonzi naJesu madii kuverenga bhuku raDaniel. Ende zvakakosherei kuti titeerere yambiro yatinenge tichipiwa naJesu. Ndoda kuti muverenge kuna Pita. Ndoda kuti muverenge kuna Pita wokutanga. Chapter 5 verse ya 8. First Peter 5 verse ndeya 8. Svinurai murinde. Muvengi wenyu diabolos unofamba famba seshumba inorira ichitsvaka waingaparadza. Right.
murwana parikuta kurudzirwa nyaya yekusimura kusimura saka muchiona kuti pataverenga Matthew 24 past verse 15 yati kana muchiona nyanga dzekuparadza yakarehwa nemuprofita Daniel kuratidza kuti ndofunga hameno chinhu chiri mubhuku imomo chisina kumira musha zvino kana Satani achinzi muvenga ari kutsvaga wokuparadza isitatodzwa muna Mateo kuti muna Daniel mune dzimwe nyaya dzamuchasangana nadzo dzamunotona kuti iwe ingati hatatopera saka zvazviri kureva ndezvekutika Satani kana aine shungu dzekuparadza kudaro iye Jesu otiudza kuti nyaya imwe ichaita kuti vatende vakawanda muhwandi rwemuparadzo yakavigwa mubhuku raDaniel zvazviri kureva manje ndezvekuti hatiite ishungu pastor dzekuverenga Daniel ehe munozva kuti pandinowanzouya kuno kustudio chikonzero ndichiuya ndisina kukuudza emavhesi amuchaverenga ndee ndichitya kuti muchagadzirira kuda kuzopikisa kana kuvhika nyaya dzangu kunozvaiwa ndipikise unowe saka ndisikakudze imavhesi because ka pandinotenderera ndichiona panoitwa zvekunamata kutotaura chokwadi Jesu yari ativerenga ibhuku raDaniel hakuna kwariri kumbodzidzwa vanhu vanongonoita zvekunyukura dzimwe ngongotaura nyaya yevakomana yakakandwa mumoto naDaniel ari mugomba reshumba chapter 2 asi bhuku rine machapter 12 anoda kudzidzwa ese saka ndirikuti imimo hafundisi manje saka muchiona ndichiuya ndakaviga mavhesi angu kustudio because ndine ndisingazokuti sei muri kunyenyeredza yeti Jesu mwana wamwari ndiye ari kutoti ndapota mazuva ekupedzisira verenga ibhuku raDaniel chuwa ipapapo verenga First Peter chapter 4 verse ya 7 Peter wakutanga 4 verse ya 7 yes zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo ndizvozvo naizvozvo ivai vakachenjera right musvinure kuti munyengetere hanzi kutaura chokwadi the end of all things is at hand kuguma kwezvinhu zvese kwaapadyo wee vatereri kuguma kwezvinhu zvese kwachi kwaapedyo naizvozvo svinurai saka bhaibheri rikuramba richikurudzira kudaro but manzwe here kuti Jesu ati bhuku raDaniel Jesu ari kutoti Daniel muprofita kutoro sakarone muprofita Daniel ari kutomuti muprofita zvekuti uchiri verenga uchimhanyaka unogona kungofunga kuti ainyaedza Daniel achiswa mugomba reshumba vachiswa but Jesu ari kuti muprofita sei iye Daniel wacho muprofita vaprofita vakakosherei ndoda kuti muverengere vaterere vedu kuna Amos 3 verse ya 7 Amos chapter 3 verse ya 7 verse 7 zviro kwazvo ishe Jehovah haangaiti chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake bhaibheri rikuita kunge riri kubheja kuti mwari kaitiro kake haana chinhu chiri very major chihombe chaanoita choita kunge chavhundutsa nyika yese chinhu ichocho asina kumbobvira achiudza vaprofita kureva kuti mwari asati aita chinhu anofano udza vanhu kuburikidza nevaprofita exactly exactly because hanzi hato hanzi mumari wake hatogone kuti aite chinhu asina kupa yambiro but yambiro yacho iri kunzi inopiwa kwatiri nevaprofita vake saka muri kuti here detera kuuya kwaJesu kwatiri kutaurawo chinhu chihombeka chinhu Jesu hauye mwari asati azivisa wani Ada asi mukusivisa kwachanoshandisa vaprofita ndosaka ari kutotiti verenga ibhuku raDaniel muprofita kureva kuti ane zvaakaviga mubhuku iroro zvekuti isu tiri muno mustudio tikaita neunani hwedu tiri so faithful vateereri vedu vanofanira kuona yambiro iripo yekuti mugone kugadzirira kusangana naKristu paachauya nembiri yemakota saka Daniel was a prophet ndoka shandiro kanoita mwari akapuwa message na mwari but vaprofita vese pavanopiwa message na mwari zvakanyanya kuwanikwa mu message yavo ndezvipi because pane ndapudziko rekuti muri kuti zvinenge zviri mu message yacho zvinenge zviri mu message alright chi verenga izvakazarwa chapter 1 verse ya 1 zvakazarwa 1 verse ndeya 1 zvakazarurwa zvaJesu Kristu zvakapiwa naMwari kuti aratidze varanda vake zvinhu izvo zvinofanira kukurumidza kuitwa akazvituma nomutumwa wake nokuzivisa muranda wake Johani saka zvese zvinopiwa vaprofita kunyange zvingapiwe kuna Isaiah kana naDaniel hanzi chakanyanya chirimo
zvinhu zvaJesu Kristu. All right. Mapabata kapa mkomo. Kurautu uprofita wese wembaibe. Kunyangwe tichi utsanangura unongozu uprofita. Unofana kunyanya kusenda mapakutu za zvaJesu. Kurautu kana muprofita amira pakati pevanhu. Yes. Message inobva mumurumo make. Irikunzi irikubva kuna Mwari. Inenge ichitaura zvaJesu. Saka tinofana kutarisira kuti mubhuku raDaniel tichasangana nenyaya dzaJesu. Ndoda kuti muverenge pamberi zvakazarwa 19 verse ya 10. Zvakazarwa 19 verse 10. Ipapo ndakawira pasi pamberi petsoka dzake kuti ndimunamata. Right. Akati kwandiri rega kudaro nokuti ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako dzinobata kupupura kwaJesu. Namata Mwari. Nokuti kupupura kwaJesu ndiwo mweya wokuprofita. Ehe, hanzi kupupurwa kwaJesu ndiwo mweya wekuprofita. Testifying about Jesus is the spirit of prophecy. Sakurati chiprofita chese pastor. Chinofana kutsimbidzira pakutuudza nezvaJesu. Saka ndo zvinofana kunoita futi bhuku raDaniel. Rinofana kunotsimbidzira pakutudza nechi nezvaJesu. Saka muchiona kuti chakutosiyana nyaya yatiri kutaura iyi nechiprofita chatajaira chemumaraini. Ndoda kuti muverenge kuna Peter wechipiri chapter 1 verse ya 20 kusvika pa 21. Peter wechipiri chapter 1 verse ya 20 to 21. Second Peter chapter 1 verse ya 20. Muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hurugwaro hunongodudzirwa nomunhu. Nokuti hakuna uprofita hwakatongouya nokuda kwomunhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. Bhaibheri manje raakutoti uprofita hwerugwaro. Riri kurevei apa pasi? Riri kuti chiprofita chemubhaibheri. Right. Hachina kubva mufungwa dzemunhu. All right. Kurakuti kwachinobva kuri pamusoro pemunhu. Right. And hachidudzirwe nemunhu sechiberekerwe chake pakufunga kwake ayo. Kureva kuti zvinhu izvi sosi yazvo ndiMwari. ndiMwari. Saka imimi tomboti muri munhu waMwari. Ndobva ndakukumbirai pastor kuti prophesy about me. Mubva matotanga kutondudza kuti kumusha kwedu kuhedza. Tikapfuura churu chiya pane mutowe. Ndokuprofita kwakangofanana nekugwero. Ikoko kwauri kutaura uko kunoshandiswa vara rinoti kuvuka. Kuvuka. Kufembera. Ndiri kutaura zvazviri kumusha kwenyu ndisina umbosvikako. Right. Although pamuruti kuvuka akudiweka mubhaibheri. Akudiwe. Pane dzimwe nguva dzekuti muprofita waMwari aitumwa neimwe message yakanangana naye, asi zviri kubva kuna Mwari direct. Zviri kubva kuna Mwari. Zvisiri zvekukuzwa nevanhu. Kana kuti zvine chinangwa chine chekuita nemagariro atakaita munharaunda menu. Saka pandoda kuti mundibatsire manje ndepekuti vatereri vedu azvizoti patiri kuti bhuku raDaniel taakutaura uprofita hwerugwaro. Yes, uprofita hwakabva kuna Mwari hwakanyorwa mumagwaro. Hatichataure zviya zviya zvekuti ndakaprofitwa. Patamu nomustudio taakutaura nyaya yemubhaibheri. Ndofunga ipapo mukati bata vatereri. Patine tiri kutaura mukazotinzwa tichitaura kunge kuti profeti uprofita tiri muno mustudio tiri kureva uprofita hwemurugwaro. Hatisi kutaura zvekuvuka, tiri kutaura zvana Daniel nana Johana na Isaiah vaipiwa simba rekuprofita richibva kuna Mwari. Ende ipapo patsamba rimwe ramatipa kumashure uprofita uhwo hunowanikwa makazara Jesu mauri. Zvine chekuita naJesu. Right. Saka ndiri kuitira kuti vatereri vedu tigone kufamba navo. Chibvai mangopedzisa 2 Peter chapter 1 mutangire paverse 16. Second Peter chapter 1 verse 16. Monosvika pa 19. Nokuti hatina kutevera ngano dzokufungwa nenjere nguva yatakakuzivisai simba nokuuya kwashe wedu Jesu Kristu. Asi takanga tiri vanhu vakaona umambo hwake. Nokuti iye wakapiwa kukudzwa nokubwinya naMwari Baba panguva iya yakauya inzwi rakadai kwaari richibva kukubwinya kukuru richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Inzwi iri takarinzwa isu richibva kudenga
nguva yatakanga tiinaye mugomo dzvene ndoda kuti patinopedza kunzwa kambaka tisikotsanangura ndima iyoyo yamabva mukuverenga iyi rambai makateerera vateereri tombonzwa kambo touya toenderera mberi. Tirikuenderera mberi neurukuru yedu bhuku raDhanieri. Patapedzisira kuverengerwa namufundisi pana Pito yechipiri chapter 1 verse 16 kusvika pa18. Ndipita anga achitaura achiti wedwe kuparidza kwatiri kuita hatina kuteera ngano dzakagadzirwa nevanhu. Asi taive naJesu pagomo tikaona kubwinya kwake. Ndobva tanzwa izwi rakabva kudenga richiti uyu ndiye mwanakomana wandu. Nyaya ndeipi yanga achitaura Peter? Pa transfiguration kapa gomo redungwiza. Paya pakaenda Jesu aine vadzidzi vatatu Peter, James na John. Peter ivepo. Pakauya kubwinya pamusoro pake. Afukidzwa neglory ari ipapo. Pakaonekwa Moses na Elia vachitaura naJesu. Wopepe. Saka ipapo ndo parikunzi afukidzwa nekubwinya izwi rakabva kudenga rababa ramari baba vachitoudza vana Pita kuti uyu mwanakomana wangu wandinoda wandinodisa. Saka Pita ari kuti nyaya yaJesu kuve mwanakomana wangu adzizingana takatozviona tine. Saka muchiona kuti uprofita watoda kuti tigodzidza vateereri paticharamba tichidzidza hedu kudai uhausisiri hwengano manjo. Haisisiri nyaya kana kuti yekuti titi ndiJesu akauya ne ameno. Hanzi iyi nyaya yaJesu yatinotaura naPita iyi takatonzwa baba vachiipupura. Saka kuparidza kwese kwaiita naPita dzanga dzisiri nyaya dzavangofunga vari paJerusarema kuti kumana ngatingotanga ika imwe nyaya. Ameno, tiri muno mustudio tiri kunyatsoita nemazve. Because kuna vanogona kufunga kuti varume vatanga program iya kupedzisira kakuita kunge kanhu kandangofunga nemi mukoma. Nyaya yaJesu haisi yekunge takaformulator. In other words, uprofita wese vanhu vamwari ngautsamire ngautsimbidzire nyaya yaJesu. Ndozviri kubuda imomo. Dzokorai kuverenga Matthew 24. Matthew 24. Verse ya 15. Verse ndeya 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene unorava nga acherechedza. Chimwe chiri kukurudzirwa naJesu ari kuda vanhu vanoverenga. Ameno kuti mungapatsimbidzire sei. Kuverenga kwakakosha. Unoziva kuti vanhu chero kusikoro chaiko kunoenda vanhu. Vabereki vototaura kuti ndiwo mwana anofanira kuva netextbook yake maoko achizviverengera kunyange ticha aine textbook. Kuchechi ndokwaunda kuona dambudziko kwokuti vanhu vanotemba nesu vafundisi. Kuti mufundisi ndiyega anenge aine Bhaibheri. Magona mabva mapataura. Unoziva kuti dai kuzotaura ndai pataura ka. Kuti mufundisi muda kuitira vatendi zvinhu zvese yeti Jesu apa ari kuti munhu ega ega ngaverenge ende zvinonzwisisika. Saka vateereri tinodova vanhu vanoverenga. Ito Bhaibheri rako. Zvekuti kuri kwekuti hauna chinokudisturba. Like vamwe vateereri mufunge pasta vanofona vachitudza kuti zvirongwa zvese izvi vari kufamba nazvo. Pakadaro indaigona kutokurudzira kuti vanhu unotoita mabhuku ayakaunda bhuku rako rekuti chidzidzo chataita wonyora mavhesi acho. Kana chidzidzo chapera nebhaibheri uchitarira next week futi uchinyora uchidaro. Mwari anoda vanhu vanoverenga. Pane vanhu vaiverenga zvandinoda mubhaibheri izvoko uchitsana kuti endai kuna mabasa 17 verse 11 mabasa 17 verse 11
Ava vakanga vakanaka kukunda vetesuronika. Right. Vaka gamuchira shoko nomoyo wose. Right. Vachinzvera magwaro zuva rimwe nerimwe. Ehe. Kana zvinhu izvozvo zviri izvo. Kuzwa zvaita vatenda. Ndeve paBeria. Ehe. Hanzi zvavaita kuTesuronika kwaitova futi nechechi. Ehe. But chaisiyanisa veBeria neve kuTesuronika. Ehe. Hanzi vekuTesuronika ana Paulo vaiti vakasvika vachivaparidzira. Hanzi vaiteereresa nemoyo wese. Vachinyora mavhesi. Hanzi kana Paulo aenda veBeria. VeBeria mai. Ehe. Kana vakumba, hanzi vaizonyatsotedza ndimadzi yakuda kuverify. Kuti zvaparidzwa namufundisi. Ndozviri kurere here magwaro. Yeah, yeah. Kuti tisatsotswe. Saka ndozvatinotokurudzira muchitona tiri muno mustudio ka. Tinotoda kuti mupote muchiverify. Itai seveBeria. Mukamudzwa kambo kedu katanga kayake. Teerera ine moyo wese kutaura chokwadi. Panonopera kambo kedu kayatapedza chidzidzo, monoverify. Munyatsoona kuti ndizvo here zvenge zvichitaura Mwari anoda vanhu vanoverenga. Ndoda kuti muverenge zvakazarwa. Chapter 1 verse 3. Zvakazarwa 1 verse 3. M. Wakaropafadzwa uyo unorara navanonzwa mashoko okuprofita. Vachichengeta zvakanyorwa imomo nekuti nguva yava pedyo. Ndanani vari kuropafadzwa ndanzwa panenge pabuda mapoka matata. Pane vari kuverenga. Right. One. Ehe. Neanonzwa. Right. Two. Ehe. Vobva vachengete. Nevanonorarama zvataura. Zvataura. Saka Mwari ari kupromisa chikomborero kune vanoverenga. Ari kupromisa chikomborero kune vanonzwa. Tatozochengeta zvataurwa zvese tozvirarama. Tinobva tava kakomborerwa chose. Saka chandaya kupira ivhesi. Ndaitira kuti kune vamwe vasina kutowana mukana wokuenda kuchikoro kuti agone kuverenga. Saka anopesera kufunga kuti saka ndofunga pamberi paMwari handina kukwana because handigone kuverenga Bhaibheri. But Bhaibheri rabva rati don't worry. Iwewe chishandisa nzeve inzwa. Umwe akuverengere wakateerera. Mumwe ngaakuverengere wakateerera. Mese mukazorarama zvinodiwa munobva mavanhu vakakomborerwa. But ndoda kuti tidzoke kutsamba ya Peter yamfundisi. Kuna 2 Peter chapter 1 here. Okay. Ndoda kuti muchiverenga verse 19. Peter chipiri 1 verse ya 19. Inoti kudii. Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo. Ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera. Rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsuka nenyama sase ichibudira moyo yenyu. Pandai verenga ndimai ndoda kuti mundibatsire pasi. Ndoi yatangira pa verse 16 ya 2 Peter chapter 1. Ichiti taive pagomo tikaona kubwinya kwake tikanzwa izwi rababa vachinyatsoti uyu ndiye mwanakomana wandodisisa. Saka Peter paari kunyora nyaya iyi paazosvika pa verse 19 abvazoti uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo. Sekunge zvinonzi ari kuedhera. Kuti ndakudza inyaya takatoona iyi. But kuri kwekuti pano ari da kudauta. Inga tagara tine shoko rouprofita kura magwara aMwari. Ekuti mukarambeni kuteerera kanyaya kangu kemugomo redungwiza iri. Teererai zvavimo muBhaibheri zvandiri kukudzai zvagara. Hanzi shoko rouprofita rakatonyanya kusimba. Muchirungu rinoti a more sure word. Anozvona kureva kuti vateererika. Ndotsanangura sei zvandinotsanangura ka. Pane patinomboti tiri muno mustudio ngoma. Munombopatuma example muchitaura kuti inini makuru andakaita. Ende tumwe tuma example twacho vateereri vedu pavanenge vachitudzwa kavanokona kuti varuma. Ndopari kunzi kuri kwekuti madauta tumwe tunyaya twedu tiri muno mustudio. Inge tine shoko rouprofita rakasimba wani. In other words Mwari ari kuramba achikomekedza vanhu kuti dzokai kuBhaibheri. Because kune vanhu vekuti ukamudza kanyaya kakeka anobatirira kanyaya kupfuura Bhaibheri. Pfuura shoko. Kuti ndikatotanga ndiri muno mustudio kuti this other day pastor I was praying and the spirit of God came upon me and I felt the mighty power of God. And you know what? Unozoona kuti vanhu vanogona kutobata kanyaya ikako. Votoenda uchiti, kastoni munhu waMwari. Ndozvarambwa naPeter hanzi, tunyanya twakadaro tuyaka. Tine shoko rouprofita rakasimba kureva Bhaibheri. Kureva kuti rambai muchidzoka paBhaibheri. Dzokai paBhaibheri. Hanzi, unozoona kuti chimwe chabuda pavhesi. Hanzi, munoita zvakanaka kana mukateerera. Ndizvo zvinoisa chiedza pamoyo. Ndi mazvo saka ndorinovhenekera pfungwa nemoyo dzavo. Dzovhurika. That's taterera manje pobva pazara chikomborero. Saka idzo nyaya idzi Mwari paidzisa muprofita dzichinyorwa muBhaibheri.
chimwe chaivavarira chi vaterere kutere tingofano ziva zvotibatsirei ndodoti muverenge John 14 verse 29 John 14 verse 29 verse ya 29 ehe zvino ndakuudza izati zvaitika ehe kuti musi wazvinoitika mugotenda ari kuti Jesu Jesu ari kuti iye tikafano taura kuti kuchauya chakati nechakati nechakati nguva ichiri mberi hazvichaitika kana zvakuzoitika nemo zvinofanira kukubatsirai kutenda kuti hashuwa shoko ramwari rinotaura idi wozvataurwa sazvaitika then pazvinozouya uko zvosimbisa kuti zveshuwa nyaya ndeyechokwadi ndeyechokwadi asi ipapo panoda caution mirai kusati mapa caution mune muri kuverenga pfungwa dzangu ndaida kutokubvunzai kuti ko ndikakudzai kwete zvichazoitika ndokudzai zvakatoitwa kare kuofisi yamudzviti ndobva ndakudzai namba dzenyu dzechitupa dzamakatopiwa muna 1983 ndonyaya yekutaurwa irapi right mobva matoburitsawo chitupa muona exactly ndo namba dzataurwa nabetere chero ndikatokudza kana kuti ukatondiudza kuti mangwana kombi yamuchakwira ichaputika vhiri yobva yaputika futi ndo yatinotaurwa pana Deuteronomy 13 kuti kudii pabva pa verse 1 kuenda pa 3 mwari anobva ati kana profita akamuka pakati penyu okuudza ichimwe chinhu chinoshamisa kuti chichaitika chobva chaitika chinhu chiyachi nemo sezvaataura exactly muprofita uya manje ozoti uyaitifambe nenzira iyi isingadikwi namwari alright musateere muna akadaro ndinobvumira zvakada kuti ndikokuyedzai ndinoti munondida here saka imimi manje ka maitira muruita muruda kutsabvura muda kutsabvura vamwe vanhu kuti vagonza vasi vaprofita aiwa because maitira muruita ka murutonyazo kuti kuna vanhu vanotaura zvinhu zvinoitika asi pamwe iye achinwa doro chiri chidhakwa imutozo kuti kuna vamwe vanhu vanotaura zvinoitika asi vasingaite rubhabhatidzo rwemubhaibheri ngokuti munhu anyudzwe mvura kamwe chete ende mutozva kuti kuna vanhu vanotaura zvinhu zvinoti nemo nemo asi havachengete mitemo yamwari ende vamwe havanyanesabata ramwari saka matauriro enyu muruda kuita kunge mavanoka ndo matauriro aDeuteronomy 13 muda kuita kuti tibva tatoti ava varambwa nebhaibheri usasairire nyaya kwandiri kaira mberi pamagwaro oriht saka vanhu vakadaravo kune kusiri kuprofita kushopera kwakuvuka because mwari ari kuti kana imimi kana akutaurirai zvakaitika it's fine asi kana akuti chiuya tifambe nenzira iyi cherechedzai kuti nzira yacho ndo inodikwa namwari here ndozvinoratidza saini yekuti uprofita wabva kuna mwari because kune vakawanda pastor vanotaura zvinoti nemo nemo asi vanobhabhatidza nemazai vachibhabhatidza nemikaka right mukona pandukuedza kutaura dai kuti vanenge vatotibatsira vataura chinhu chati nemo nemo exactly saka mwari anoti kana iwewe wataurirwa chikaitika munhu woti uya ndikubhabhatidze iwewe cherechedza nyaya yacho ndokwawaibvira kabetera kuti iwewe mwari anoti verengai mwari anoda vanoverenga ndozvitaurwa zvakasarurwa saka iwe unofanira kuva munhu anoverenga kuti zvandakuenda kunobhabhatidzwa ndizvere zvinorayira bhaibheri kabhabhatidziro kacho ndoda kutenda chichimirenyu makada ndoda kutenda vateereri because ndaandichifunga ndikaisairira kuna mufundisi nyayai vachaibhatabhata pandiri kuona vari kugezawo maoko vari kuti kutaura chokwadi zvinogona kungowanikwa hazvo kuti pamwe ivo sevatungamiriri vemakereke vanogona kukaruka vataura zvinhu zvoitika nemo asi vokurudzira kana matiro kasiriko ndopatiri kuti imimi vateereri manje chiverengai bhaibheri mugone kuchipatsanura kuti uyu haazi muprofita wamwari sei ari kuita izvi zvinorambwa namwari mirai muone mashandisirwo aiitwa bhaibheri najesu atomuka kubva kuvakafa ndoda kuti muverenge kuna Luke Luke chapter 24 verengai verse 25 kusvika pa27 Luka 24 pfungwa iripo vateereri ndeyekuti muone kuti Jesu anokurudzira kuti tisabatwe pfungwa nezvimwe zvisingabve mubhaibheri Luka 24 verse ya 25 zvino iye akati kwavari imi wokusafunga mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarekwa navaprofita ko Kristu wakanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here ipapo akatanga kuna Mozisi
navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose aifamba nanacropas vachienda kuemaus vachienda kuemaus saka vakomana vaitaura vakati omana zvatakaitirwa rwendo runo zvikanzi vachikurukurirana pai hanzi iye akakaruka akufamba pakati pavo ndobva atovabvunza kuti muri kutaura nyaya iyi zvikanzi iwi asi uri muenzi kani nyaya yaiitika iyi zuro uno hauizive here zvikanzi yei zvikanzi pane wataitoti ndiye mesiya wenyu kwakutongerwa rufu kwakuroverwa but chiri kutikonfusa ndechekuti pano akadzi vamukira kuguva kwake ari kunzi bhodhi yake haiko ende nyaya yacho yese yabva yatoti confuse saka ndobva ari kunzi najesu manje jesu akabva atanga kuvatsanangurira achishandisa bhaibheri kubvira kuzvinyorwa zvamozi kuratidza kuti kubva kuna genesis ukanzwa bhaibheri ichiti akatangira kuna mozisi ka riri kuratidza kubva kuna genesis hanzi agovatsanangurira zvese zvaive muold testament zvainongedza nyaya yekufa kwajesu nekumuka kwake kawiro kake nezvese zvakaitika kwaari zvanga zvakanyorwa sei ndachuza ndimai munozva kuti musi dai ndaivei pavaitsanangura nyaya ichiti hanzi amuka ashaiko ndichida kungovaratidza kuti ndini munozva ndaita sei ndaigona kuti kuna Clopas ndomuti Clopas obva anditarisa ndaigona kungomunongedzerera ruoko rwangu kuti aone mavanga ezvipikira ndongomunongedzerera ruoko rwangu kuti obva ati chii ndoti hausikuona ruoko rwangu ari mazvonaka saka paanoona zvipikira obva atenda kuti ndini but jesu haadaro kunyange paitwa nemunano wekugona kuratidza vanga muruoko anoshandisa bhaibheri kupruvha ujesu hwake saka kurava kuti isusu sevatungamiriri sevaparidzi hatifaniri kunyanya kukwezvera vanhu kwandiri ndofanira kukwezvera vanhu kubhaibheri vaone jesu achibva mubhaibheri vaende kuna jesu saka maona ndakupai ka example kekanyaya kayaka yekuti musaite tunyaya twekukwezvera vanhu kwamuri kwekuti pese pari kupindwa chechinde ndichikuzi this other day you know what I was walking ndikada ndichingotaura nezvangu inini jesu aigona kutotaura nezvake oratidza maoko ndopfungwa yandikuda kuti muburitse yamatsimbidzirai but jesu chaaiita aishandisa bhaibheri roburitsa zviri kudiwa namwari saka chibva imaverenga vhesi yekupedzisira timbonzwa kambo iri kuna Luke 24 verse 44 kusvika pa45 Luke 24 verse 44 akati kwavari ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvinofanira kuitika ipapo akadzivura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro hanzi akaita kuti vavhurike pfungwa vanzwisise chii magwaro haana kuvhura stereki maziso aiwa because zvekuda kuona stereki mwari haarambidze kuti tione but anoda kuti pfungwa dzinzwisise magwaro saka chikumbiro changu vateereri ndechekuti kwamuri ikoko dai manzwisiso magwaro munozva kuti zvinotaita zvidzidzo zvakawanda pamunozivunotogona kunzwa umwe munhu achitoti ha inoari mwaya here ivanotaura zvo but inini ndinechingorasika zvinondikonfusa neiwenu zviri kukonfusa papiko zvatiutaura ivi handizive kuti toita sei zvinoda ku handiri kunzwa jesu pavhesi rataverenga irati akadziura pfungwa dzavo kuti vanzwisise zvakanakawo kuti kana muchiuya kuchirongwa uzochiteerera zvinamatireiwo pamunenge muchitinamai thank you zvinamatirei mwari batsirai varandava kutsanangura zvatofanira kunzwisisa exactly kungotibatsirawo nesu kuti tigone kunzwisisa zvijeke nekuti ndozvinesa zvishuwa togona kusanyatsotsanangura zvinoti oka vanhu muchaona kuti every time pamuchapota muchaya pachirongwa chinoichi wochinamatira uchaona kuti patinechitaura mwari anodziura kunzwisisa zvinhu zvotibhazvojeka dai mwari akukomborerai katimbonzwa kambo toya toenderera mberi And I remember it was for me that he was laid on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in his command, love to be led by his
my weary sweet to me, hallowed by blood-stained Calvary. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro redu, bhuku raDhanieri. Hatipindei munyaya mamwari. Matone havi vateereri kuti bhuku racho raDhanieri risingaverengwi rakaita sei. Verengerai vateereri ndima yekutanga mubhuku raDhanieri. Dhanieri 1, vhesi ya 1. Dhanieri chitsauko 1, vhesi ndeya 1. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJehoyakimi, mambo waJudha. Yes. Nebhukadhinezari, mambo weBhabhironi, akasvika Jerusarema akarikomba. Panapa pataurwa madzimambo mairi nenyika mbiri. All right. Ndedzipi dzibatsirai vateereri pataurwa... because takuita kunge tiri muklasi manje kuti tifambe navo. Yes. Pataurwa Babylon. Right. Namambo wayo. Right. NeJerusarema. Namambo wayo ndopaitonga Jehoyakimi. Ndopaitonga Jehoyakimi. Babylon kwaitonga Nebukadhinezari. Ndizvozvo takutodzidza zvo hazvina kumboma vateereri. Hanzi parikutanga bhuku iri. Ku Babylon kwaive namambo ainzi Nebukadhinezari. Ndiye akauya kuJerusarema kwaive namambo ainzi Joakimu. Ndobva akomba guta reJerusarema kusvika arikunda. Kuti zvizosvika pachimiro ichi, ndinoda kuti timbodzokera kumashure nevateereri. Because manzwisira andinoita Jerusarema raive guta ramwari. Ameno ndibatsirei mvute. Ndizvozvo chaizvo. Ende kwaive nevanhu ainzi vanhu vamwari. But manzwisira andinoita even satatombodzidza bhuku raDhanieri racho. Ndinongonzwa sekunge zvinonzi chinhu chinenge chinonzi Babylon, Babylon hachisi chekurutirwa mwari. Saka chikutondishamisa patirikutanga bhuku iri ndechekuti zviri kuita kunge vanhu vasiri vamwari ndovakatokunda pahondo vachikurira vanhu vamwari. Zvii zvinenge zvakuda kukonzera kudaro. Pane ndima yandinoda kuti muverengere vateereri kuna Isaiah chapter 39. Kubva vhesi ya 1 moiverenga kusvika pavhesi ya 2. Isaiah 39 vhesi ya 1 na 2. Zvino nenguva iyo Merodak Baradhani mwanakomana waBaradhani mambo weBhabhironi wakatuma mwadhi nechipo kuna Hezekia nokuti wakanga anzwa kuti wairwara akaporazve. Hezekia akafara pamusoro pavo akavaratidza imba yakanga iine zvinokosha zvake. Sirivheri nendarama nezvinonhuwira namafuta anokosha neimba yaiva nenhumbi dzake dzose dzokurwa nadzo nezvose zvakanga zviri pafumba yake. Kwakanga kusine chinhu mumba make kana mushe wake wose chavasina kuratidzwa naHezekia. Right. Nyaya yedu iri kutanga kwaJudha kuchitonga mambo ainzi Hezekia. Ameno vanhu vakamushanyira chii chiri kuitika panyaya ipasi? Chakaitika kana mukaverika muchidzokera kumashure ka. Yes. Hezekia akarwara nemota. Takamboidzidza ndimi. Mwari ndokutumira Isaiah kuti chienda unomudza kuti waakufa karwariro kaka. Okay. Iye ndobva achema kuna Mwari mumunamato. Okay. Mwari vachibva vanzwa kuchema kwake vakati aurati ndawedzera Hezekia mamwe makore 15 ekurarama. Ekurarama. Saka Isaiah ndokudzokera kuti aiwa Mwari vanzwa kuchema kwenyu munhu waMwari. Saka vakuwedzera 15 years. Asi vati ivo ndicharatidza nyika yese kuti ndakuponesa. All right. Nechiratidzo chekuti kana zuva rakuda kunonyura rinongoti nyure robva radzokera kumashure. Saka zuva rakarivhesa ne 10 degrees. Musi wacheiwo zvakatoitika. Zvakaitika. Saka Isaiah akabva atora chitorai machihe muonde ndokutswanya tswanya muonde ndokuisa pamota ndobva apora. Right. Zuva ndobva radzokera kumashure. Saka zvakaonekwa nenyika yese kusvikira kuBabylon 1000 miles away. Vakazoona kuti hameno zvaitika pazuva. Vobvunza zvakanga aiwa ndimwari waHezekia isaini yekuti amuporesa. Saka mambo wekuBabylon manje ndobva ati regai nditume vanhu kuti vanonatsonzwisa pamusoro paMwari. Ende hanzi akatuma a very strong delegation. Nezvipo vachifara kuti umwe wangu apo. Saka vosvika kuya kuya manje vasvika kuna Hezekia ati tatumwa namambo ndo meseji kubva kuna mambo. Hezekia panze pekuti tichigara yapa avarondedzerire hukuru hwaMwari akatanga kuvaratidza zvakazviri mumba make, fuma yake nezvimwe zvese. Mira ndinoda kuti muzopesa. Munombozive chivateereri. Pandine ndiri muno mustudio na Pastor Rhodes. Imimi vese vari kuteerera muri kutoita kunge ndimi nhume dzatumwa naMwari kwatiri. Saka pavari kutotaura kudai ndarohwa nehana kuti zvino vanhu vese vari kutiteerera tiri kuvaudza here zviri kunzi naMwari tikuudzei.
wedu wejesu akuwe tsananguraenyu imeenderai mberi nenyaya saka dambudziko rakaitika kuna Ezekiyeri rinoitika chero nekwatiri kazhinji kachoka vanhu unozi hamino kama nyau ikanongouya vanhu chero kushanyirwa chaiko roda kuda kufamba achitenderera musha wesachiradza iri ndo bhedhurumu rinoraravana anoratidza nemabhedhurumu make chaimo nemumata saka ndo zvakaitwa naEzekiyeri chekuti arumbidze mwari panze pekurumbidza mwari saka ndo zvakaitwa namwari mwari aida kuti ukuru hwake hubva hwazikanwa kubhabhiloni but ndoda kuti muchierenga verse 3 kusvika pa 6 tinzwe kuti mwari akati kudi aona Hezekia asina kuita zvaitarisirwa namwari Isaiah 39 iyoyo verse ya 3 kusvika pa 6 Isaiah 39 verse ya 3 kusvika pana verse ya 6 verse 3 to 6 zvino muprofita Isaiah akasvika kuna mambo Hezekia akati kwaari varume ava vakati kudiniko vakasvika kwauri vachibvepi Hezekia akati vakanga vabva kunyika iri kure Bhabhironi vachiuya kwandiri ipapo akati vakaonei mumba mako Hezekia akapindura akati vakaona zvose zviri mumba mangu hakune chinhu pakati pefuma yangu chandisina kuvaratidza ipapo Isaya akati kuna Hezekia inzwa shoko raJehovha wehondo tarira mazuva achasvika nenguva iyo zvose zviri mumba mako nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaiswa Bhabhironi hakune chinhu chichasiyiwa ndizvo zvinotaura Jehovha ende handinakidza kuti haritonyatsopindura paari kunzwa nongoyawo ma muchitaura nyaya dzeko pambapo zvikanzi akati achikurukura zvika mataurei zvikanzi handaratidza zvese zviri pambapo saka mwari ndopa akabva ati Hezekia hauna kuita chinhu chakanaka saka zvandichaita ndichazvidhivanisa ndichaexchange ndandatumira vanhu kuti vazive ukuru hwangu but zvakuitika panguva iri pamberi apo vana verudzi rweumambo family yako majaya achatorwa achienda kubhabhironi nemidziyo iyoyo ungochivhairana iyeye ichatorwa ichiendeswa kupi kubhabhironi saka ndopari kutangira bhuku raDhaniel riri kutitangira makore apindana nyaya yataurwa naIsaya yekuti vamwe vanhu vefamily yaHezekia vachaenda kubhabhironi nemidziyo yaaonerwa nayo ichaendwa nayo kubhabhironi saka ndomatangira ari kuita bhuku raDhaniel ndoda kuti mubva maverengero ateriri pana Daniel 1 verse 2 vabva vaona kuenderana kwazviri kuita Daniel 1 verse ya 2 ehe ishe akaisa Jehoakimu mambo waJudha muruoko rwake pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari iye akaenda nadzo kunyika yeShinari kuimba yaMwari wake akaisa nhumbi muimba yokuchengeta fuma yaMwari wake saka yanzi zvese zvakatorwa naNebukadnezar ndobva zvaendwa nazvo kuBhabhironi parikutinetsa midziyo yese yaishandiswa kunamata Mwari yanzi yakanoiswa muzvitemberi zvavamwari vaNebukadnezar kukuti iko zvaiitika vateereri ndezvekuti mumakore kare kare zvaiitika namadzimambo maviri vachirwa vaitenda kuti Mwari wedu anoenda nesu kuhondo anotiperekedza. Alright. Saka vaiti kana vakanga vakunda akundwa uya haibvanzi Mwari wavo akundwa naMwari wedu. Okay. Ehe. Vakunda vaya vaiti Mwari wedu akunda. Okay. Saka kutora nhumbi mutemberi yaMwari kwaiko kuti Mwari wacho akundwa naMwari wedu. Saka dzakabva dzaenda kunoiswa muimba kuratidza kuti Mwari wacho inhapwa kuna Mwari wedu. Saka hakutapwe vanhu bedzi vanotapwa naMwari wavo. Saka izvo zvati kutoverenga izvi ndo zvikunzi naJesu tidzidze zvinotiyambira kuti mazuva apera. Idzo nyaya idzi. Idzodzi nekuti inyaya dzinofanira kuti chenjedza nekuti vhura pfungwa mumararamiro, manamatiro nemabatiro atinenge tichiita. Ndizvo zvacho. Saka vateereri hamukona kuti patiri kutotanga tichidzidza bhuku raDhaniel kudai. Unogona kutonyatsoshaya kuti asi chinhu chingakuvhundutse mazuva ano kuti Jesu akuya patatotanga ndechi. Inzwai vateereri, Jesu ndiye ati tiverenge bhuku iri. Hatirambei tichidzidza muone. Pfungwa dzinovhurika ende mega muchaona kuti Mwari anotida kuburikidza nebhuku iri. Ndodoti muverenge verse ya 3 kusvika pa 4 ya Daniel 1. Daniel chitsauko 1 verse ya 3 na 4. Yes. Mambo akavudza Ashpenazi mutariri wavaranda vake kuti amuye nevamwe vana vaIsraeri vorudzirwa rwamambo norwamachinda majaya akanga asine mhosva asi akanga akanaka pameso akachenjera panjere dzose akangwara pakuziva nokunzwisisa uchenjeri hwose akanga akakwana kumira mumba mamambo uye kuti avadzidzise magwaro norurimi rwavakadheya panapa mambo akatora vanhu veroyal family
kwakuvaisa pa university ndizvo. Hanzi aiva teacher chiapa. Hanzi ne language yekoko. Chaiitika ndechekuti Nebukadineza akanga akangwara. Wozaita akanorwa neimwe nyika vakavakunda. Vakuvatonga akavapa sipavo. Saka iye aisatumira magavena anobva kuBabylon kuti vaende kwaJuda. Kunomugadza uko. Okay. Aitora veimba yeumambo. Vagara vanga vari veimba yeumambo kwavapo. Vanga vachazopinda paumambo. Ehe. Ivavo ndovoendwa navo vonotrenwa mitauro yekuBhabhiloni kana mirayiro yavo katongero kavaiita netsika dzavo kana vapedza kutrenwa vabata zvese vochidzokera vonotonga kunyika kwavo kuJerusarema asi vachishandisa constitution yekupi yekuBhabhiloni. Anga akachenjera zvokuti hapana anozomumukira achiti tikutongwa nemutorwa. Anenge asiri mutorwa but ari kutonga achishandisa zvekuBhabhiloni. Chii chimwe chaakaita? Ndoda kuti uverenge verse 5 kusvika pa 7. Daniel chapter 1 verse 5. Mamba akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvokudya zvamambo zuva rimwe nerimwe nowe waini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore matatu kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Zvino pakati pavo pakanga pana Daniel naAnania naMishaeri naAzaria vari vana vaJudha. Muchinda wavaranda akavatumidza mazita. Dhanieri akamutumidza zita rinonzi Bheteshazari, naAnania rinonzi Shadhiri, naMishaeri rinonzi Mishaeri, naAzaria rinonzi Abhedhinego. Munoziva kuti pandiri kuona nyaya ika hanzi vachuzwa ka hanzi vakachinjwa mazita. Right. Munoziva pandato pamaa muchiverenga ndo pandatoona kuti kuchinja munhu zita ka kune zvakunoita. Because munoziva here kuti ndikabvunza vateereri kuti shamwari dzaDhanieri dzainzi anani. Vanhu vashoma vanotoziva mazita avo ekuberi avazi. Unotonzwa chimba Shadhireki na Abhedhinego Misheki varo amenokam tinotovaziva nemazita ekuBhabhiloni. Kutoradza zveshuwa kuti mambo aitoziva zvaaita. Ana Dhanieri like vaDhanieri rairamba rakadaro tinoriziva. But vakachinjwa vaichinjirwe mazita pasi kuti munoziva mazita paaitumidzwa kastori aive nezvaishuviwa nevabereki pavana vavo. Right. Saka mazita anotori nemeseji zvakare. Saka waona kuti mazita ekuti vana Dhanieri anga aine chekuita pautungamiriri hwaMwari muupenyu hwake semi munonzi gift. Kurova kuti vabereki vaitofunga kuti chipo chatapiwa naMwari. Alright. Saka uyo paakazononzi Bheuteshaza pekutanga pezita racho ndiMwari wemuBhabhiloni aive mukuru pavamwari wavo ainzi Bheri Madhuku. Alright. Saka akuudzwa manje kunzi tewane chekuita naBheri Madhuku chisiyana naJehovha. Alright. Saka zvai wakambona kuti munhu kana pari patau zvokuona munhu achindonzi maramba ukombo kaini harisi zita rekutaura neunyoro. Alright. Munhu ashatirwa. Saka vaakutoita zvekurwa. Saka zita chero riri remadunhurirwa rine zvarinoita mupfungwa dzemunhu. Alright. Pamuri kutaura kudaika itsanangudzo yamapanda inzwa iyi ndiri kutofunga hangu isu mararamiro edu hatibva tanyatsochinja zvavakaita ava zvine chekuendera nemadzimwari. Inini mukoma ndonzi Caston. Right. But munoziva here kuti mukanzwa vanhu vakunditi Kesto. Mukanzwa vanhu vakunditi omboona Kesto here nhasi? Munomboona here kuti Kesto naCaston vakatosiyana? Kaunhu chaiko. Kana imi ndikakubvunzai kuti munhu anenge ari raiti ndiani Tindo naTendai? Ani muri kuzvononga. Pane rinotokura. Saka inzwa iyi mambo aitoziva zvaaita. Patinototaura nyaya tichiita kunge tiri kuita nyaya kudai. Inyaya dzanzi naJesu dzidzidzei kubhuku raDhanieri. Saka Nebukadhinezari aitoziva zvaaita paaichinja vanhu mazita. Maybe ipapo ipaiyambiro vanhu vedu vari kumakoreji. Kune kakunochinja mazita vachiita zvimwe zvakadaroso. Kana maka kuzvikoro nekumakoreji ka kune manickname anopiwa. Nickname basa rai ndiri kukukuza. Right. Chero zvauri kukuzirwa zvachoka uri kukurudzirwa kuita zvisina hunhu zvisina kunaka. Right. Saka ari pamanickname aunofanira kuramba nekuramba hunhu hwacho hunovavarirwa nezita iroro. Saka Dhanieri papa ndimai haana kukwanisa kuvarambidza kuti apiwe chimwe chitupa chinyowani chekuBhabhiloni akangoti yowe ndodi. But pane zvaakaramba verengai verse 8. Pane zvaakaramba Dhanieri. Kwezi hanzi vanga vakupiwa chikafu chaidyiwa namambo nezvakada. Verengai verse 8. Dhanieri 1 verse 8. Asi Dhanieri wakazvisunga mumwoyo make
kuti anga zvisibisi nezvokudya zvamambo kana newaini yaainwa saka akakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa airambire yapo pastor no, kudya zvakunoita vanga vanzi vadye samambo because vanhu vaitirenwa kuzonova magavhena but pavakakura kujerusarema vaidzidziswa kuti kudya kunogona kukanganisa ukama womunhu namwari right ukadya zvaakarambidza kuti zvisadyiwe uye nekadyiro kacho kanokanganisa utano saka akatarisa akacherechedza zvese izvi akaona kuti panapa ndogona kuvhiringa ukama hwangu namwari iwo hwaaraiti namambo akabva saka kunyange tisatapedza bhuku raDhaniel vateereri handifunge kuti kune kuri kukanganisa kuti ndikuyambirei kuti chikonzero Jesu ati tidzidze bhuku raDhaniel ari kureva kuti nemazuva ano futi ekupedzisira tisangoita kadye kadye ngativei very serious kuongorora nyaya yekadyiro zvatinotodya chaizvo zvichienda mudumbu kureva kuti mwari ari kutipa chenjedzo kuti mazuva ano ekupedzisira ngwarirai kadyiro kenyu saka yanzi akabva aramba akazvigona sei iye ari slave apa chinodiwa akaitwa slave panyama asi mupfungwa akaramba akasungunuka matsanagura zvandaa ndichida kuti situation ndo yairwadza kuti islave but mind dzairamba dziri right saka bhaibheri rabva rati akazvisunga mumwoyo kuti kunyange ruzhinji ruri kufarira chifudhi yatapiwa namambo inini handisi kuzodya fudhi saka paida kutsunga ka paida kutsunga Matthew 24 verse ya 13 chibva imaipedzisa ndoda kuti tibva taoneka vateereri vedu patichaenderera mberi tichidzidza bhuku raDhaniel Mateo 24 verse 13 asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa ndo zvatiri kutoona pachapter 1 yaDhaniel tiri kuona Dhaniel achitsunga kuti kunyange vari mambo varayira kuti tidye izvi inini handina kukura ndichizvidya ende handisi kuzodya munoziva kuti Dhaniel ka vaive kudiaspora hakuna chaimurambidza kungodya ka because akrosa board vamwe havasisiko vamwe havasisiko saka muchaona kuti Dhaniel muenzaniso wakanaka kune vanhu vari kurarama muworld yatiri muchaona kuti mararamiro atiri kuita tiri kutaura kuti mazuva ano nyika ino is a global village zvatine tiri kuedza kura ndezvekuti munhu anogona kutovirirwa atoo kueurope mangwana atoo kuamerica kuswera mangwana atodzoka mao kureva kuti mabhodha enyika ari kukuroswa now and then zvakadaro zvekuti tiri kukaruka taa mumadifferent environments saka tiri muworld iri kumuvha zviri fast kudaro zviri kureva kuti tiri kugara tichisubjectwa kusituation inenge yana Dhaniel tiri kusina vanotiziva ikoko ngatizvisungei mumwoyo saDhaniel vari kuve kuti vachingokrosa bhodha mapfekera atochinja vari kuwana mai vakadaro vari kuve kuti vachingokwira ndege kuenda imwe nzvimbo yekwakati kadyiro katochinja vari kuve kuti vachingokwira ndege kagererwo katochinja zvisungei mumwoyo titsunge timirire mwari mazuva ano ekupedzisira taurai nevateereri vedu tinoda kutenda vaoneka nekuvapanhari nekuva nesu muchirongwa mwari akukomborerei panogona kuita mibvunzo inomuka patinenge tichikurukura kana kuti mweya wamwari unofamba pamwoyo pako unyatsonzwa kuti ha pane zvandofanira kuti ndiite inini pakadaro muchida rubatsiro tifonerei tumirai mameseji pawhatsapp sms kunhamba dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 mwari vatikomborere vatichengete tigosangana muchikamu chinotevera tenze ndetungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenze ndetungamirwe semwana onyaradzwa Nyanza, Mananda, Bondi
chisa andi chinda zororo dotsa mi rakune mi andi zee.